kushungurudzwa kwandiri kuita ndikushungurudzwa pamunji kuburikidza ndibaba neMwana neMuroora. Ndinoti kana ndichinge ndichida kuti ndipuhwo mainputsi ekuti ndirime pamunji, ndinorambidzwa kuzi mainputsi haasi ako ndeyangu. Mainputsi anenge abuda muzita rababa, mwana opindira. Mwana apindira panobva paita noisi yakakura. Paita noisi, inini ndine agenesi ekuti hamukwanisi kuti mundirime mainputsi nekuti inini kutogara kwandinoita kudai ndirikugara ndega. Ndakadzingwa futi munyaya yemainputsi yandiri kutsvaga kuti aripi ndirime pamunda nenguva, nekuti tikasairima nenguva tinozoshaya mainputsi edu, tinozoshaya mafertilizer nekuti wana mudhumeni kwedu kuwane sisi nekuti mukanonoka kurima mozoti nguva mune mada kuzoti witi yamera mainputsi ematopu anenge atopuwa wamwe wanhu, saka tinozoshaya. Saka ipapo pane ndikumiramira ipapapo kukurudzira kuti tirime tibatane tese. Baba vanenge vari kupushira kumashure neMwana vachinditi hauna munda, munda ngewangu. Mwana anenge achito hauna munda, munda ngewangu nani nababa wangu. Zvadaroko inini ndine vana kundidzinga kwavakaita kudaro vachinditi ibhakani, ndakabva ndasuburuka ndikaenda kogara mubhani rinopisirwa 40 2 months nehalf. Ndikazosimuka ndikaenda kwaDC ndikanotaura nyaya yangu kulenzi. WekwaDC wakanditi dzokerawo ugare ipapo, nekuti ndandatombotsaga kuti kumbotendera vamwe mavhileji kuti ndingaonawo papi kana paine hapo anoda hake kuchengeterwa pamba ndichigara. Ndobva ndazi hakuna kumwe kwaunofanira ipopo pastendi papapo ndopounogara. Kana waona kuti wakudzinga pamusha chaipo chaipo, iwe chiendawo wake pasaidi ubude mubhanimo. Ndozvandakaita ndichibva ndavaka pasaidi. Wana ndikataiwa inini chisara ndichigara nababa namukoma. Wana vakaramba kugara nababa namukoma vachibva vanditeera. Ndikazi mama hatigoni kuti tisare nababa nekuti baba havaite sei, havatichengeti. Saka isusu tototeera imimi munoita sei, munotichengeta. Ndakasiya vana vakauya tikagara, ndikazowaka ndikapedza. Asi ndichiwaka futi kudaro ndaidzingwa futi ipapa kuzi ibvapo uri kuwaka kunga zvinozi une mari. Ndichibva ndaona kuti zvandomera, bva ndataura nevana ndikati vana handichakwanisi kuti ndirambe ndichiendera mberi kuti undowana. Inini ndakotaurira hanzvadzi yangu iuyei nditore nditakure zvinhu zvangu ndichienda hangu kukumba. Vana vakachena vakati mama hamugoni kuenda kumba, chigarira hedu isusu muchingotishandirawo kuti mugone kutiendesa kuchikoro, nekuti tikasara nababa namukoma hatina chikoro chatinodini chatinozotombofunda. Apo matisiyira ipapapo ndopatinoita sei patinogumira. Ndakashingirira kwauchingoshingira ndikugara nevana. Ndikazodzimara ndikaendesana kucivil court kwaMutare. Zvakadaro civil court ndikasvika ndakaenda ndiri ndega ndisina akandimirira kuita witness kana chipi. Ivo vakanga vari vatatu, zvimurume neMuroora nababa nemukorori. Yapindirwa futi inini ndikutaura nababa kuti ngatiendese vana kuchikoro, mari yemanditengesera munhu haisi kukwana. Saka uya titaura nei kuti tiite sei tiwedzere vana mari vaende kuchikoro. Mukorori akatenga nyaya akabatanidza nedzake dzenandisingatozivi kuti ndo zvari kundiita kuti ari kunditi kwazi ndosaka kufangotaura kuti mukadzi wangu ari kudanana neshamwari yangu. Ndakavhunduka nazvo ndikabvunza ndikachema ndikaita sei. Chibva ndaona kuti zvashaya basa ndopendakaenda kucivil court. Muroora akandibatira achindisukumidzirawo achindirasira mumauswa akati iwo mbuya iwo kuda kurohwa ndoda kuneresa nehama dzangu, handina chandakagona kuita naye. Mukorori akavhuna shangu akada kushapura inini nemukunda uyu
akagara akati ndimi munoita munokuridzirana namhai muchishungurudza baba muda kuuraya baba ndo chakazondipa simba rekuti ndiende kucivil court asi ndaenda kucivil court ndakatadza futi kubudirira wanditsikirira futi wakati ndiane pamuromo chibva ndashaya zvekuita zvikazi civil court ikati hatisi kukupa papeace order kana protection order yawanga uri kuda chatakuita isusu takuti muende uchiende kumaintenance nekuti hachengeti vanhu saka ndakangoona futi kuti maintenance yacho haina zvainoibatsira uku ndiri kushungurudza ndichirohwa ndichiita sei saka ndakabva ndangoti ndiri kuito pamaintenance ipapa ndatotora mapepa nezvese ndakuchizviita futi ndakabva ndatanga kurwara kwabva ndabuda mutauni kwakuchunga kuwana ndasvika kuwana hanaoziva kuti ndakataura newana kana ndakaita sei ndakabva ndangotona kandaenda kuchipatara kwakurapa kwakubva ndakuita right ndichidzoka pamba pandangoti ndakagara asi ndakatomboya futi kuna changamiri ndichitaura nyaya yangu vachiti tichaona kuti toita sei saka bopoto iroro harisi kupera nanhasi rindoripo ndori kungosvikira futi ruramba roita nezviri kuti ndipei mainputs ndirimire vanhu nekuti ivo wakatora mainputs vacho vakarima zvinobuda mumunda macho handina kana sendi randinoona kana kuti ndizive kuti mari yacho yahirwepi vana havabhadharirwi sikuru havaiti sei mari yavo inenge iri yekundomwa doro chete kana zvavakatengesa mundu watakasiya kumusha kwamundienda mari yese yakapera handina kana chandakaona izvozvizvo aneno mari futi yakatengeswa kwawakaenda kunjera mazvonzo avo zvawakapuwa dzana baba hapana kana chakauya kuwana kuti vabhadhire vana school fees kana kuti vaite sei izvizvo vana nematesti havana kunyora ndakazotadza kuti ndiende kutaura nematicha kuti ndimirirei mari ndiri kutsvaka ndozokupai vana vachinyora matesti ndaandakarara nekushungurudzwa ipo saka ndopendati regai ndimboende kwamambo ndizvowadare kuti munondibatsirawo sei murugaro rwangu saka mawana chini ndiri kuuya kuti mundibatsire muroora wakurovawo undichaya ngekuti ndazotaurirei kuti pendandiri kutaurwa nemwana achindituka kuti kwazaona munda hauna chii chichiti aiyo kana muri nditi handina munda handisweri ndine ndakabhadhara chikwariti chese chemamusikabhadhari pamunda inini pendakazotanga kuti mamunda ndakumira kuti ndisiyeirei ndakabhadhara mari yese saka namusikadi kuti ndidzoke kuti pamunda gore rinei dzoserei mari yangu ndichiendese mari yewanoenda ndakabvisa kuchikuru nekuti izvozvizvo vana vangatodzinga mwana akati kana usina kudzosera mafertilizer wangu akatora mafertilizer angu ukatora mbudzi yangu ukadini ndikati mafertilizer ana kutora asi mukadzi wako akatora mabhegi 4 2 ad 2 atop akatengesera baba mukuru wacho inini bhegi randiri kuziva i1 randakafanira kutora ndichitotaura kuti ndikuda kuti mapoti ndo randakashandisa saka pendakataura muromo wekuti nditoti mukadzi wako akatora mabhegi 2 ad 2 atop ndisati ndapedza muromo ndo pendakazwa mbame yasvika yamuroora kana ndikazi mboyaiva wanyanya kundijairira ndakabva ndangoti aiwa zvina mhosva mwanangu inini handisi kukudzorera chipenzera padhuze ndakabva ndambara ndikachibva wanyanisa kurowa zvaunoda madira ako ese nekuti inini ndida kudzosera ndinozoita saka ndiyo nyaya yangu yandauyawa nayo mbomira ipapo imimi ndombonzwisisa mwana mukomana mwana wenyu muroora wemwana mukuru wake nababa murume wenyu wemuchato chaivo uri muno here murume tona mapepa ndeya kana makurima pamusha munorima pake pake pamba penyu taisongorima pamwe chete asi tichirima pamwe chete handina futi chandaiona kana muchirima pamwe chete munokohwa pamwe chete muchidya pamwe chete izvozvo zvazvisikaiti taiti tikarima tikakohwa tikaendesa zvinhu zvacho kuGMB mari yese ndo waingoenda kuutora wachipedza kuya handina kana sesinzi wakandiora baba wandisidzura rauma handirisi ndovatoti magariro acho muchato wakazotoya kutoti wechechi ndo wakazotosiririswa ndaingogara ndichingoenda koshaya kuchechi saka wechechi wakazosirira zi ai sinzi payapaya paimboya mamaswedhi ipapo ndoto ndakabva ndazi ai ngatisimbokuisei mumuchato
timboone kuti mukachara uda zvimwe muchambonake pakuzosvika pakusiparadzana kwetakaita ndokuti mwana unopindira pakati achidzinga saka inini ndakabva kutorambaniswa kutondiranga iye nemwana wako ndiri kutogara pangu ndega kundidzinga kwawakaita handina kuzogona kudini kuzogarapoba saka inini ndiritori kwangu ndega zvekutoti kuti ndirambe ndakaona kuti ndikaramba ndiripo ende hasha dzacho dzadzitori nemwana wacho kutoti kundidzinga kwaita ndaitokwanisa but my word is ndekuti kana iri issue between mukadzi nemurume ko mwana kupinda iwewe urizive president urizive president baba namai uri baba sei urizive president baba namai iwe urizive president so zvinoitika zvese papurasi zvinoenda in actual fact you are not supposed to be there. You are not supposed to be there. Chagara ko prazi ubeba. Chagara ko prazi ubeba. Kama usina prazi washaya prazi inogari kuruzeva kwa maina baba kwaka. Iwe nemkazi wako. Uzakwani paprazi. As long as maina wako wachiri wapenyu iwe haupo. You only come in kana baba na mai pasina. Indi paprazi ipapo handi pawo wega kuza osi wega mwana. Nyangwe maina wako wakafuma wasipo wana wese muri mabeneficiary iprazi iro. Titese. Iwe unosumudza moko wako kurowa mai. Ai unosita mpindu. Unosumudza moko wako iwe kurowa mai akakubereka. Mai angawe benzi rakaita sei ndokuudza mai angawe benzi rakaita sei asi mai haro mai haro at all cost baba haro ungawe jaini rakaita sei kana ungawe wabhemambanye dzakaita sei kana wamadoro rako rakaita sei baba haro mai haro ingozi hauzoikwanisi bangozi wamuza chinozi kutanda botso unokwanisa kutanda botso mai wacho achiri mupenyu asi wakutotanda botso usingazvioni kutanda botso chaunobata chese hapana chinooneka ungatraya ichi ukatraya ichi uchidai chabuda hapana woshaya kuti chikuti zvinhu zvokusafambi chii haurwiri shanje dzababa haurwiri shanje dzamai mukadzi wako so iwe wakamborova mai wako here saka sei wakafunga kuti zviri kurova mai wemurume ndozvinoita iwe wako mai usina kubva mumurova wakati wakawapusha saka rupenga iro iwewe ungafarirawo kuti iwe nemurume wako muende kugara pamba dzakavakwa nemai nababa iye mai wacho kugara mubhani munopisirwa fucha iwe nemurume wako motoita hope dzino kutoita hope dzitouya hope baba usati waroora izvo agara mubhani makaitei izvo wasvika munhu ari mubhani wakadii uchaenda kugara kuti kubhani iwewe newana uri kukona mai vachiendeswa kubhani iwe handuri muroora ava muroora vabhana kuti ndaamweni iwe uchagara mubhani mapenza uchemera zvinhu zvavo mbani because iwewe ndiwe fanonga kutokombera murume wako utozoona murume
zvatikuita izvi hazviiti zvatikuita hazviiti zvokuti dzimba idzi ndedzamai nababa asi mai wobuda wonorana mubhani kana iwo mufunga kwako ufunga kuti hama dzimukadzi pana angazokufarirawo ungasitaurwa asi wakasvika hondo dzise dziri mokai wajoinira wakajoinira kuti mai otoda wakamurova mbama wakamurova mbama ukasikiza watorowa iwewe nyara intention yako inekere asi zvatutaura iwo iwe nemurume wako ibva ipapurasi zvakaipei iwe nemurume wako urikuzwa shamani iwe nemurume wako endai mogare kumusha endai mogare kumusha kwababa namai kana kuti endai motsvake kunoti ini kwenyu apa pamai nababa siyai vanhu vabvire zvinhu zvavo hondo dzawadi wapedza hondo dzavo wari wangani wari two because iwe watonenyenyedza kuna mai muroora anenyenyedza kuna mai izvo rendaonoti mwoyo wangu unorwadza zvese izvi ndikurwara ndakapondwa pondwa ende idomestic violence munoziva here kuti idomestic violence ende mutembo wedomestic violence munoziva kuti munotaura kuti chii ende amwariti maimbotipota mapurisa here nyaya saka pendakaenda kupena nomwe ndakanga ndokuvatsamba yekuzi ndiende kwadokta kudzoka nedokta serikoti ndiri ikoko mapurisa akamufonera kuti uya kuda kupenda ronga ndina mai wako akapindura zvino zvakapindura nemapurisa ako basi saka paakabva basa akanotaura pakuwacho saka ndani sitori kumba ndanditori kuwakoma kuti pendakauya ndichitaukoma machena akapiswa nekuti nyama yako namateyaakadzi saka uyu paakadzoka kuya kumba uya chichiti ndakocheta vana kuma nekuti ndinenge ndine vana baba wakaenda kutuka mwana uyu kuti mune dhiri ramaronga kuita sei kuti musungise bvudzi mune utsiwe nayako muromo saka mwana pakayachita ndakabva ndati aomasi ndati miri ini ndakuchidzoka ambuya tsitsi inini ndakuchidzoka tsitsi dzinotsitsigiri ini zvandakuita manje vanhu vakaita seava inandiregerere munhu anoona mai wake ko munhu asiri mai wake anozoita se kana uchikwanisa kurova mai wako iyoyo ko munhu asiri mai wako unoita se makaripota kupi penaro wakati chii penaro vanga vatotituda kumutora timutsara waibva wazodii watomira dokta serikoti Dr. Support yapo here Dr. Support. handina nekuzotenda nekuti pendakatozwa kuti baba wacho wako No. Izwai mbuya. Muri kuita tsitsi nevanhu vasina tsitsi nemi. ndichitobva futi ikoko Munozwa here. ndakabva ndatorohwa futi nababa wacho Makamotorwa futi. izvozvi zvironda kutobva kutopora harina 5 days 6 days Mari wabva madii. handina futi kuzogona kumapurisa ndokondakabva ndaya Sei musina kudzoka futi mapurisa. Because ambuya ndikaenda kutaura chibva. Mune protection order. handina kuzokuwa ndakanyima Koi protection order ndechi. handisi kuziva kuti wari wawo Ndikuzvipepetuna. Mwana wenyewe unaona vile kaje Imi zvamunoita musanetsekera vanhu apa kuti nzudiswa ndimaplikendika kuiso ndimakaenda nomagara it was granted
kuti akukwanisa kushungurudzwa navanhu vanoti Obadiah Rujua, Willard Rujua naIrene Story ndiwo wakazi indivhende kuti wakushungurudzai wachasunga saka izvo wasina wakungotakura mapepa wasingazivi kuti akaita sei because pakanzi not to commit any of the following acts and not to commit any of the following acts against the complainant: assault, insult, threaten or harass. Saka izvo akaita 4 days dzapfuura assault neinsult. Saka unofanira kutopinda mukati iye unofamba napepa unofanira kutopinda iwe unofanira kutopinda mukati vari vatatu. Zvanda kutoita mani ndakutowabvisa bhuti pama wakutoendei hangawaende pane ndakutaura nenyaya yedu magariro edu nemadzimai aya. Inini ndatogara ndisiri munhu akatogarisika zvakanatsonaka, nekuti nyaya dzaitika kwatiri iye neni dzaitika nyaya dzakawandisa. Chekutanga madzimai akapisa moto pamba, achibva apisa umba yanga iine storumu yedu iine zvinhu, ine mubhedha wakabva kuna baba wangu inini wapuwa mwana uyu iri 3/4 kudai. Asi muzukuru wangu nafarastere pinda nomubhedha uyu nokuti ndaane umwe achibva watsva nemagumbezi anga arimo nefertilizer anga irimo. Zvinhu zvacho kada kuzvikaluketa takazozvikaluketa hedu zvazvirimo zvaita woto 4,000 mazuva. Zvinhu zvazvirimo zvese mafertilizer maturusi ese magumbezi mibhedhe zvimwe zvese zvakawanda wanda zvakatsva. Pana chetakabudisa manixdo akauya kuda kuti anunwe moto wanga watoshata, tikabva tanyarara isusu ukarudyiwa bva tavataurira kana kwamarara takataurira tichiti mwana apisa umba. Moto akapisa intentionally wakatopisa ari kutoda kupisa zvokutopisa pashe zvake kutoda kupisa zvokuti ainga iri accident zva taiti isusu takaenda kuvabereki neaso nyaya dzenyu dzamuri kuita ndedzekuti muri kuitirana nyaya dzakashata dziri criminal muda kudzisolvha netraditional means hadzisolvheki customary means because ese amuri kuitirana macriminal offenses anotoda mapurisa andikamuona ndidzoka ndoza kuti ane disorder but out of 5 days ago makatomurowa disorder ndozvairi kutotaura kuti haufaniri kuita izvo. Mambo ndanga ndisoda kurowa iba ndakanda kurowa mwana uyu musikana mukuru musikana uyu uri kuita musikanzwa ari kuchikoro urikuzwa ndakatengesa munhu ndichiti wafundi kuchikoro iko izo afofuka nditi motika izvozvi motika dziri kusvika bamba ziri kubvepi, asi akabvunza nehanzvadzi yake nenzi aendepi zvikanzi aenda atumwa namai kwashiridza. Uyu nobva asvika kumba kwakufona foni kuna chiridza kuna nenzi here zvazi nenzi hako. Uyu angatomuona kudhara ari mumota achidzika kumba, saka paangadzika kumba uyu anoziva kuti zvinhu zvaaita izvi uyu ari kutenda. Saka uyu akanga ari kukona mota iri kutovharwa madhoo chibva atobvunzwa kuti wendaona hasi nenzi here. Mai vacho hana chakataura asi mwana wakati atumwa kwashiridza asi hawana kuziva kuti uyu afona kwachiridza kubvunza kuti nenzi ari kwezi.
mai zomurudzi mai akazorowa inini akapinda contact imomo ada kuvharidzira vana inini saroi mwana nekuti inini anatozwa mwana anoita musikana ndikati mirai ndinere mwana wacho inini iye ndatoya nemadomasi ndikati tora madomasi amudini mupanguriro wemuroora andikoyawo nekuti akona madomasi eyobva atora ese madomasi ndikati amatora ese utsinyi here hamusi kuona kuti muroora haanawo paisai dzokava nyaya yenyu nemukadzi wenyu muri 2 muri kutadza kugadzisa nyaya dzenyu muri 2 iwe nemukadzi wako but muda kupinza vanhu mukati menyaakubatsirei andizvai haiti family yekuti wanasikana wese rusaidi kwamai uyu mukomana wane mukadzi wake rusaidi kwako muda kuedza kurarama sei iwe ndiwe baba unofanira kuva kugadzisa zvinhu hazvifaniri kuita division iwe yekuti 1 iwewe nemukomana uyu nemukadzi uyu muri ku one side uyo mwana uyu neuyu namai vari ku one side saka muda kuedza kuti mararamiro munomurarama sei amusharudziiwo ndozvandada kuziva kuti iye achibva uko kumba kwaari kubva uko asiuya achipwanya futi mawiri izvozvo kumba mukaenda kutarisa kana kutuma vanhu kuti kutarisa ii haina nemagirazi akapwanya inini ndobvunza kuti murumbopwanyire dai masi yanyu makada titaurirani tounganidzani inini ndanatotora vana mai ukwavhumbuya kuti ngavauye tigare pasi titaurirane ukwamarara titaurana chii chiri kumboitika pakurarama kwedu tigadzise upenyu hwedu umire zvakanaka apa ndopakauya achipwanya mawiri ndichimubata kuti usadaro ndobva ndiruma chigunwe chivo chabuda ropa ndibva ndatoregera ndokuona kuti ndakutokwara ndini bva ndatoregera ndokutotaura kwanga vachitoita nemukomana wataura ngativhare mvura tisadiridze koroni mavhare mvura ndikati kana chiri chikwerete chenyu chiri kutaurai amaundi yacho mupuhwe amaundi ndopakanetsana vachiti mbudzi yangu yomakatora inini michena kunonzi chindipai nditengese ndikupei mari yenyu kana iri ningiriri vakaenda kunobika doro kwajeya chavo kwavakaenda vakapedza 1 week varipo vari kubika doro ikokoko vachimwa doro ravo irorero nembudzi yeyo vakatora yemukorore vasina kutaura kuti mukorore kana kukumbira kuti tipowo mbudzi tiende nayo kumarango avari kuda ndio vavatora zvinhu izvozvo izvo saka ndinoda kukumbira kubvunza kuti zvinoita here kuti mukadzi wemunhu madzima yangu haana kumbonditaura ndiri kuenda kwajeya chekudoro wana hawana muti kwakutane vana vese kwakuenda ikoko inini ndinoteera here ndiine jana ndine mwombe dzandiri kuvhunza ndakatoona zvizosudza mbudzi dzendandasungira ini hana kubvunza hangu kwakuti muri kuende pine mbudzi ndikafunga kuti mbudzi dzakatifanani ndikati ndakazotaura ngati iwe muroora mbudzi yenyu yakaita sei muroora ndobvati yakadai iye ari kutobvaumba kwake ndikati yakadai ndikati pane mbudzi yatorwa newana indagara uko kugedhi kugarira mwombe kuti dzisabude tichaende kupurazi yeumwe munhu mbudzi yaenda pomwe ndiyo mbudzi yenyu iye muroora pano zveshuwa baba matotaura ndiyo mbudzi yacho yaenda kuti nditeerei ikokoko hazviitiba mazona iwo wakatokabvunza kuti mbudzi maera ndichiende iyo ndizoni kwajeya kwajeya kwainotsvaka imini muri kumborara sei kana kuti makarara kumba mukadzi ari kudhirori ini ndakatomubvunza ndichitomutora mutirori hamuitiba maurugara budamo uya kunwa dzingwa here ina ndambotana newedhiro dzingwa pavakaitirana kutaudzana nemukorore wake vangari kuita ndopane nyaya kana iwe uchiona mukororo wako aane simba rekudzinga mai mumba mai achinogara mudhirihori anditi iwe uri kumba zvazvi kundirakidza ndezvoti iwewe nababa hauchakwanisi kukontrora bamukomana izwai gatida iwewe ndio haumunin'ina uyu iwewe ndio hamwana uyu ndiye hababa baba pako iwewe hapana zvorichambotaura iwewe hamwana baba wauyu because kana anokwanisa kudzinga mai kuti ndaurare mudhirihori iye aine mukadzi wake iwe uchadza kutora mukadzi wako mudhirihori kuya naye mbedroom because mwana haasi kuzvida saka ari kutonga ndiyani handikakatiye nokuti nharo dzaanoita handidzikwanisi izwa maproblems enyu ari kukonzerwa nekuuya kwemwana mwana akashayika apa maproblems enyu anokura mwana akashayikwa apa maproblems enyu anopera chimwe chinhu chandinoda kuzotaa ndechekuti pamwe pacho kana marriage isaiti haichaiti musaimanikidze munokwadzana ende ndakatotemwa ndikaenda kuchipatara
chichatemwa. Ndakati ipopo zvitotaura ipapa kuti panotodiwa ndosakati kana chinhu chisikadi chisaiti hachidini hachiiti. Musamanikidze chinhu chisaite sei chisaite. Kana maona zvokunetsa purazi nderenyu mese muri 2 mukadzi nechii nemurume munoenda kulenzo rodivide kwapurazi uyu kwake kwake toizoona kuti mukomana uyu unogare mukomana papurazi apo akurenge right unozoyere zvinduta ndati kana muri kuona kuti zvikudini zvikunetsa rambanai zviri chii zvakanaka umwe naumwe enda kwani kwake wozvigarira upenyu hwake asina kwadza chii munhu zvikunyeperera kuti muri mumereji ka imugara muri kupondana iside kumurya nebota muri kupondana time muri kuryana mubota muri kupondana every time ndinoshaya kana bota racho muri kurya narinda nguva ya uyu uri kudhiriwori uyu uri kana isiri kukuzviwa mbudzi kwajeyacheya uyo gare uyo kwamutenda uyo uruko uyo jogoratowa nguva chaichaiyo kuti akawana mai paumba iri pata uyo imba yapiswa mune fertilizer nenyi uyo chesvesa kutika pamba munoona paine future. There's no future in this place. Nekutema natotema ndikaenda kuchipatara ndadzoka kuchipatara nesono ngati hazvina kuramira iwewe dambudziko rako rako une maitikira ita zvinhu oratidza kuti iwe uri kutumwa uyu iwe ndiwo hakutuma uyu ine handisi mutuma uyu zvakuita zvese mukadzi wangu wai iwe uri kutadza kumumesa ipapa israel ngatiteepapa inini pakutanga kwangu wakaita noizi yavo vachitaudzana nemukororo wavo nahandisi boba ndandiri kumatambudziko amai pakandakadzoka inini ndakati imini maita izvozvo ndisipo ndikanga ndichisumuka ndaipika ndichisumuka inini newataura kuti panapa handisiya panapa nenoiziba handisuda noizi kana mani chido musatauridzana nevanhu ndakatowataurira awasi kuzwisisa aba wese uri kuti iwewe handisi une muuyi pamba pako evhizita handisi vhizita yaonetsana nemukadzi wako pamba pako iwe handisi iwe baba kuti sarai muri panapa muchitaurira nezvakanaka vhizita riri kunetsana nechii nemukadzi wako uri kuti it means izwa zvinge zvichireva kuti unoda kushandisa vhizita kuti nyaya dzako iwe zitoitewo because iwe actually know kuti paparazi hapana kuti iwe nemukadzi wako but sei urikutadza kutaurira mwana wako kuti mwana zvauri kuitira mai panapa hazviti handizvidiba enda kupi unoti alright mira mwana wewe wane dzimba dzinoti iye iri papurazi usasatomupeba usasatomupeba ngaaende kumusha kwenyu ngaaende kugara kumusha kana ngaatsvage kumapurazi ngaatsvagewo yake purazi ngaaga ngaaende kugara kumusha zvira kumboti ndikumbirewo kuti nditaure kuti inini hangu zvenoizi inini ndagara ndichikuti noizi handiidiba ndichaura ivo vavo wese havo pana ndisikatauri kana vana avo right ivo vana ava kuti inini ndirowe nditi inini ndida kudisciplina vana vari kuita misikanzwa handiti izvozvi ndataura kuti pakuya motika handitika saka motika dziri kuuya idzi inini handisi kudaba vanhu vanouya nemotika pamba pangu iwe wakaenda kunyinga maiya waenda netsoka bhozwa kwasina motika ndamaino motika rekuti waenda saka kana mutu anazvikuvumira kuti vana waite izvozvo no tiri kuti isusuka ndipei chekuti mwana wanyengwa hazvishamisi eji yake yakudhizepa kuti anga saka baba namai hamukani nenyaya yekuti mwana wanyengwa zviri kundirwadza bambo dai wanga uri mumauniversity nemumacollege nemumaboarding school dai vaona zviri kuitika umu vaizviura yake aiwa izwa bambo ndati usanzwa ndati dai waiona zviri kuitika mumacollege
nemauniversity nemumaboarding schools. Zvautira zvongosarutauri pane vamwe baba yokunoti iwe uri pano izvi zvandii wabhadhara mari kuuniversity, iwe uri kumwa kuti mwana uri kufunda uri sikuru kuuniversity, iye anenge ari kuJemerson Hotel kana kuti ari kuvhifura Victoria Falls arikufara. Zvikoro zvada kuvhurwa mudhara, zvikoro zvada kuvhurwa mari yangu yesikoro. Asi every weekend ndatamake sure kuti hapo ari kukarimba Big Falls Nyanga nechi bambo tese uri kuona uri muisi uri kuno muisi uri muisi uri kuno kwa nevana vevasikana unosvika pekuzvimbirirwa zvinoserera kusvika wazondotirwa Mwari ndizvo muchichengetayo kuda kwenyu. Uzawa wakona wabereki wese vari kuona bamba wese wabereki vari kuona wese avo zvimwe zvacho nokuti Mwari we ndimi and you can control this. Because zvataura sei nekuti mwana azotorwa nemotikari dzari akaudisciplina mari yangu yesikuru kumai wapinda pa that is normal kuti musikana kana asvika pazera rekuti akuda mukomana anototsvagwa nevakomana vakawanda iwe uzoda hwani kana ari ulusi woda wakawanda. Zviriko izvozvo zviriko kuti zviriko kwese but ukabva wada yekutedza anotofa nenyaya idzo neBP ndiwe. Kana zvakadaro koiwe wabudawo mumba waende kuroorwa kwachibva varudawo zvokuroorwa 8 days amene kuti asvika akandoroorwa chete ari below 18 neuro wacho unoendawo inini nemena mupari 16 years anotoenda iwe uchienda kujeri komana uchachienda kujeri. Bibi urudi ngawaende kuti bambo izwe bambo pane zvimwe zvinhu muupenyu zvatisingakwanisi kucontrola. Unozwa bambo pane zvimwe zvinhu muupenyu zvatisingakwanisi kudii kucontrola ba asi zvaunokwanisa kubatsira chete kulimita and you can only limit the extent yekuitika kwacho asi you cannot stop it. Ukaona mwana musikana kuti makararamba unokiya vakiyi woenda nawo bedroom asi unozwa mangwana makusenda anga asi mumba wadzoka makusenda asi iwe makiyi wakarara nawo bedroom and you are just trying to limit chii nekushuva kuti zvakadai zvakashata but kana zviri mari hauna zvaunokwanisa kuita baba ungatota iwe ndinotoita BP watamburawa munhu bambo wapedza kumuchaya zvawamuchaya izvo vatoita kuti after 5 minutes wakambozviita kuti wabva kuchaya munhu after 5 minutes zvawamuchaira obva dzokuru paanombirwa kuita izvozvezvo ndatokunurova kudaizvai bambo mazuva ano mutemo hakusina paunobvumira izvo kana mutosvika pekutomubata mwana nechi anokwanisa kumusungisa izvo izvozvo mutemo uri munokwanisa kutosungwa muri kumabhiusa mwana iraiti yake yekuchuza munhu auda kudanana naye. Iraiti yake baba hamuchuziri pamusikanayo imimi oraiti makamira ipapo uyu paenda kutaimira mukadzi uyu aimutaimira sei ndikubvunza uyu paenda kutaimira wake aienda sei handingazivi haungazvizivi saka iyo zvaita mwana wako ndozvokuitirwawo wako mumadziso akaaa uyu kataimire kaita kuitawo uyu ndokataimire kamuti hanzvadzi yake asi kana ari kutaimirwa ngaitawo respect kuti ndibaba ndipamberi pako izwai bambo tiri kuti isusu bambo zvamunoitana newana musazvipedzere shungu dzacho pana mai ndotambudzira muviri kuti muruti zvamunoitana newana munozvipedzera shungu yenyu pana mai nekuna mai mwana urudzisira nyanza iye uri mutumai kozi mweya wenyu ndikuti mai ndiye ari kutuma wana kuti tei zvamunoita
handina kuti ndiri kubata iye kumurova kuti ndiri kurova iye mai vakanga ari kuvharidzira mwana ndikuda kurova chii vakazosvika ruoko rwangu munetamba iyi muri kuiziva saka you are ready for it because handisi kureva kuti ndakamurova ndichida ka ndakatomukumbira sori kuti wapinda pakondaitsamba iyi haina kuti maita muri kuda kana kuti musingadi kwazi hamubvumirwi kumutuka kumuchaya hazvina kuzi muchaya you by accident asi haubvumirwi kumuchaya kumuharasa kana kuti sei saka kana watongomuchaya beperi rakutoshanda kana wakatomira sei wakamuchaya bepa rakutoita sei ipapo pakakanganisika nokuti iye pandandinoda kurova mwana ndopakazopinda ruoko rwangu kuti apinde ndakandisikadi kumurova izwai bambo muruzwa bambo pamakapiwa bepa iyi ivi nyange munhu akakusevhai nepepa iyi aifanira kunge akakutsanangurirai kuti bepa iri kumboti chii hamuna kuroverengawo imi zvekushaya nguva yekuerengera ndo zvakupinzai kuna taisirewo kuti bepa iri kutora kuti musambomubate munhu musambomutuke musambomuharasa akangoripota chete kuti mandiharasa mandichaya maenda isori ndakamukumbirawo sori yako ndakukanganisira bcause apa ndakurova ndakakurova ndisi kudada kukurova ivo nekuti nini ndakatotaura naye ndatotaura nemwana uyu nekuti wana mapinduro anga utoiti anga asina respect pa zvekuti ndibaba dai vakanga vachindipindurawo zvinhu zvakanatsonaka ndisina wanga uchitokupindurawo rapo wari nani pane uyo urubva achaya mai awatokupindurawo asi hausi kuchaya watoti mai wobva watochaya watokutsira kuti watobatsira kuti mai gatobvibaa masukumidzira vaitondiita vaingazvitorawo kuti hapana respect ende vangatorivharira dho ndichiti muri kundivharira dho kuti ngatitaurirane pasheni chaakudaro kaisi because pamusha penyu pane division yekuti mai une wake wari kumusapota baba une wake wari kumusapota ndo zviri kukonzera kudai ndo zvakukonzeresa izvo pamusoro changamira ndofunga mukadzi uyo akashinga changamira mukadzi uyo akashinga how many times ndichimudzo achirara pamumba pangu muchimushungurudza sazari 3 times achirara pamumba pangu ndichimukanzira kuti aiwa azvizawo endei mutaurira handi kutanga ndakatotora vanhu vakawanda uyai mutibatsire kana zviri izvo zvakadaro right vana sekuru makavataurire kana aineambudziko vana sekuru titus vakauya nasekuru jonathan vakauya wese ana sekuru vakauya ndikati nemunin'ina vangu nananingirini vakauyawo nevana sisi vake vakauyawo futi ndikati wakatisananguzira nenyaya yake iyi zviri kumbobva papi vakatsananguza iye sekuru jona akazoguma ati inini muzaya handichakubatsiri baba nyaya yako nekuti iwe uramba kurwisisa ndikati asekuru dai mana mama uchingodini ndichingomfosa kuti adini azwisisane muzwisisane tizwisisane tione magariro akadini akanaka izvo zvese hazvisina basa zvaane basa ndati kuti mugare zvakanaka starting point mwana uyu nemukadzi wake asina kuvaoneka pasi then from there tozoona kuti takutangira pa zvese zvomutaura ndingazvisona inini kuti ndinge ndizozvi ini ndarova mai yange iri ndauye munhu ndakapapa ari kupiwa mainpusi ndakarova wese wari baba hapana munda wangu wakapiwa mainpusi avo vachidorima saka inini pendati kuenda kubasa ndakati ani kubasa kweti tinokopiwa chi mari saka regai ndichirova nditsvage mombe kubatanidza ndikurimire nzvimbo yenyu yekutima wii ndakarevwa 3 days ndisikuenda kubasa vendarima mundu yabva ndapedza vendati vachisara muchikusa ndakuenda ndagarisa ndarovha chi kubasa ndaenda kubasa vanhu vanokusa wii
Ndomana bro. Baba munokusa witini. Zikazi wanga kudaya kunoko kwenda kwa madzikati. Era tuma kamzukuru kali kokumba. Kadoko kamkoma. Libro. Inonoza kugota zitapedza urimi. Libro akadzoka kanditi kwazi nagogoite zvauri. Venatotaura ini venatodi vanaita 2 days ndichendo basa ndazotsvaga futi rimweni zuva rekukumbira kubasa venaro ndichindipese kuti wabatsira kukusa wiki wachibva wakusa wiki ini hana kukusa wiki iwo ndowakazotokusa wiki ini ndakazocheka marai ndiri mubise kucheka marai mukanaidziwa meeting yemaseo ndakataura baba ndada meeting maizwa here kuzi maseo zichichi kugreen card saka mama ndopakabva wabuda wachibva waenda kwatekera kutsvaga airtel ini ndiri kuenda kovhura mvura ndatizoti wangataura maboti tisavhure mvura ini ndakaenda kunovhura mvura hapana munhu akamutaura usavhure mvura vinaenda venavhura mvura vyatanga kudirira iwo wachidzoka wakabva nditodadzira bhururu wangu wachibva watojambuka pana bhururu wangu arikudizanisa ndiyada timu hambe kumiti wazowana uri wachirohwa kunoka ndobva ndatoenda kumba saka uyu pakaenda kunobika chikafu tibude kuenda kunobika ndotodya kudaiso mwana akararama ndakatogara pavhara ndobva vasvika mwana iyo akuti uvhure mvura ndiya ndakutaura kudhara ndibaba ini anovhura mvura ndakakanotaura mwana mukomana kuti usavhure mvura ini ndindavhura mvura ndada mama ini ndindavhura mvura matipuresa vhurwe nei ndoda mari yangu ndakabhadhawana uvi vakarima wiki pamunhu nemurume wacho neiwo wakabhadharo neroja raripo raruri mepo rakabhadharo saka wangoda $20 echi mwana yada alright baba ini madinesi ndine mapetaizi angu enda ndakasopiwa dhara emachi akawasara mai wangu aine mapetaizi angu 1 bag rakatengeswa nemudzimai wangu ndamuti tengesa bhegi basika ndona ndiri kwarusara rubasa obva atengesa saka baba chitore bhegi mukwenda chi kungomotora maimbuzi mozondidzosera chipetaizi saka ndakazovabvunza mama wakati mabhegi ako usanibvunze mabhegi akatengesa makatengesa mabhegi angu ese wala saka makatengesa chini payenyu mbudzi iri uko utengese ndibhadhare mari yacho yemvura ndozoti ndozotenga mbudzi yangu zikazi mbudzi yawandibvunzi mbudzi iyo ngozori mwana ndakaenda kunodii kunoita zvendakaita yada makandiudzei zikazi handikuudzi yasaka chinhu changu ndakagere kuti ndibvunzi saka ndopari kubuda nyaya yekuzi azi ini ndakadi ndakamuro iyo wakabva watanga utema wakabva watora bhemba nechimukwazo kazvimakwazo zviya zvinokwaza magwati zviya zvinenge zvakaita chisiku nai ino chakaita kunotora padara wobva tanga kubhema dhuku baba uri mukati saka time yakabuda baba vakanondosangana nebhemba padhuku payana bhemba raibva raenda kuti papamusoro pedhuku mapuranga bhago ndopena vana mhanya musatore zvinhu zvinokwadza ndona ndakaribata bhemba udaro so ndiri wabvutira ndidoenda naro iwo wakabva wati gwina bhemba randakaribata kudai pendakaritsveta wobva waenda kubva wadonha pasi ndopanozidzwa kuti vanhu vanondozingana navo ndibudidza ndabvunza mbudzi yangu nemapetrai aiwa but inika my point is akuti my point is ndekuti iwewe kana unofanira kubatsiridza kuti mai nababa vagare zvakanaka ndinotobatsiridza changadii not pekuti iwewe ubva waoneka kuti uri kunesaidzi ramudaro pavabereki wako vari tu inini handina saidi patinoti hauna saidi ndepekuti patino nesaidi because pawakaona mai ari kugara mubhani pawakaona mai ari kugara mubhani wakaitei kuti mai adzoke kumba mai wakugara mubhani changamiri mai inyaya yekurima futi iyo wakatora mbeu yangu inadapiwa wakairasa pasi ndikafonera sekuru vari kuharare sekurengu ndikati izvozvizi bvunzai momuzviti wari kuitei wakafonewa handika kutoona zvotongobuda kuti pane nyaya dzese pari kunetsana mai uripo pamuchayana mukana mai ndiwo uripo kupa bhemba nechii pari kuenda mai kubhani wafunda kusekuru endru kune nyaya yako yembeu ndeu dzangu dzaraswa pese uripo pese pari kuoneka pari kuchayirwa mai uripo kuti iwo wazoende kubhani chakanaka wakatotora hembe dzangu wada kupisa wakaenda panze kudai wada kupisa saka pendakazoti chitorewo hembe dzenyu ndati zviri very simple patimbotangira izvozvizvi tozofamba naye kuepa patimboenda izvozvizvi ndinokuti ibva papurasi haizvozvo handisora
ipapo siya mai nababa varipo. Mai nababa kana wati hausikwirirana wachadanani chawirirani kwanambani. Ngawaende kumulens wosvika prazi woita sei rudamburwa umwe naumwe upiwa machini certificates ake umwe naumwe wagara kwake. Because kana prazi rino riri kunetsai kuona kwandira instead yekuti makapiwa prazi kumushande but makutowesta time kuti mapurazi kuenda kuita battlefield prazi vanhu vakapiwa mapurazi kuti varime not kuita hondo prazi. Kana hazvichaiti ngazvipere munyararo andizvo. Asi chakuda ine hondo yangu newe ikudzi pedza nyaya yako namai wako achiri mupenyu. As long as pamuromo pake parorama pachibuda kuti wakamurowa pedza nyaya iyoyo naye achiri mupenyu. Muroora kana wakaroora umbuya pedza inyaya yako nambuya achiri mupenyu. Muchazoti maroiwa asi makazviroya mega. Kuzviisira poison. Uya ndo aiwa kana usina kuwarowa ende kamugare pasi naye mutoona mbuya handina kurowa iyo kutoona akakurowa wakamurowa papi. Inini ndakangorowa vanhu vachita miri. Iwe vati hauna kumurowa andizvo. Ini vanombowarowa be. Zvakupera hauna kawarowa hauna Handina. zvatopera. Unganetseka nei hako rasina kurowa kana angandotaura ndeni Pamusoro. Ini ndakamirwa hangu semwanasikana second born yababa namai. Ruth Rujua. Aiwa asi. ndiye motikari here. Aiwa motikari. Ini ndida kutaurwa ndakamira pakati pevabereki wangu avo. Vabereki vangu vanonetsana hongu ende zveshuwa kubva from the word God chindokura vanondonetsa. Ndaitombotoka pamwe pacho mama achitaura yati pamwe mama vari kunyapa asi takazozvionerwa nemadziso edu nekukura. For sure baba wedu kuti endeswe kuchikoro zveshuwa hapanaba. Ende mai vachitaura vachinetsana baba nenyaya wane school fees. Pari kutaurwa namama kuzi mwana unopindira. Ndepekuti kukoma wakadaira wakati baba wasisirizira rekuti wachengeta vana vakwanisa kuchikoro nekuti wakura. Ini ndomba ndakadaira ndikati aiwa hundreds hautauri mashoko yawo kunyange inini kana tezvaro vangu pandakaroorwa vari kutoendesawo vana kuchikoro wewakunda wazukuru. Baba watori nemarights ekuchengeta chinyi vana kwete kuti lodi inoremera chinyi mai munhu wani. Kana inini kumba kwandakaroorwa kunyange ndikaita mhuri yangu kana ndikasabatsirwa nemurume wangu ndinenge ndichiti ndiri kugarirei zvekuti kana dai kuri kuzi mai ava waita kana kuti kuhurira baba ava baba vaitodya chikafu chaitourwa nechini namai vasingazvizivi nekuti mai ndio vaitodini vanotomira pakumira ipapapo. Baba tikavataurirawo kuti baba honai mama vari kuda kumiririrawo chinyi vana. Baba vanobva vati aiwa kwete ndopanopatangira noizoti wanemi makutonditonga. Vati aho alright zvakadini zvakanaka. Pari kutaurwa neyekuzi mama wakapisa dzimba. Tanga tichiro hedu tati magiredi aniko havana kupisa dzimba nekuda mama. Pane nyaya vakanetsana nenyaya chachaziti nyaya shii mari yaunga wadya kwarivhasi yaidhilivhara mama mukaka vachitengesa $164 ndo yavakanetsana nani nababa. Baba wangu atera zvikwereti zvachiya mari kwarivhasi mama vapakazotera vachidati vachibva vachidakapa muromo yenyu yakatorwa kare. Saka mukoma manje panyaya baba vari kunetsana mama wangu vatori nemimba yaushu yapeshushu. Saka pavakanetsana mukoma kudzi akaenda kopinda panyaya dzacho ndokubva waida kunobata mamawo ndokubva wawarowa kudaro so. Mukoma kudzi akabva aenda kunobanha dhishi rakatengwa namama reGreenson hasi richitoriko dhishi roro. Nyaya iyo ikatombogarwa pasi ukatombozi tenga dhishi roro ukatenga saya ukatenga rari zhinji zvanga rikazotsimuka. Ndobva ndadaro mukoma kudzi ndobva ndakaenda komubata ndikati aiwa urowi chinyi ba haurowi mama ba
wona mangwana inozonetsa mukoma kudzakabvenda kopiya mamandari ndokubva wadonha pasi mumagwero. Handisi kuti ndiri kuenga hanzvadzi yangu asi kuti iyedze kugashira chinhu chokwadi ibatsirike. Handisi kuti ndiri kumunenerera mhosva kana kuti mangwana tizovengana ba tototi zvoro tikatomboda nhasi titomhoresana hanzvadzi wadii nhasi tiri kutangira pano. Ndokubva ndatoti mukoma udaro batobva apiwa mashini ndari. Mama wapo vakasimuka nehasha vakati mwana wandakabara uri kudini uri kundirowa ukatobatwana namai nomusa maiguruma musati mapo musati ndiwenga murume pamusati mapo. Ndokubva vadini ndokubva mama wadini wasimuka ndakasimudza. Mama wangu aine chikwama chaunga inacho kutobva pamama wakatoshiya futi mari yaunga wakutotsvaka. Ndobva wasimuka nehasha ndobva akabva wamboenda kotore moto ndokubva wangotungidza kicheni mukicheni chikicheni chacho chemiti chemapango ndomairara chinyi hanzvadzi yangu zviri kuti hakuzima kapiswa mine zvinhu zvaiweta 4000 ipapo ndinopupurwa hangu hamamusa zvinhu zvinoweta 4000 pamamungone magumbezi neubhedha wake utohwewo ndoakatsva asi mukoma kudzocho akatomhanya akatombobudisa futi mamweni magumbezi anga atombotsva nechimubhedha checho chisupreme mubhedha checho chichitoriko mama chivharisa pachinyameni kwamama kuchivharisa zvese zviri kutaurwa izvi zvimwe zvacho nda kuedza kutora baba vangu kuti baba vangu zvimwe zvacho ngatibatsirike kuona mutauya kuno kudo tidini tibatsirike zvakandokufanira kuti kangobva panapa motokwanisa futi kutonowira namamwa kumba zvokuti tinodzoka chinyi mugood condition yatiri kuwawarira nekuti pangwa chotouya tichitori mama wanotifonera baba wenyu wazoenda kodhakwa wazodai kana musi uri kuzivi mama wakarohwa muromo wakandifonera neusiku wanga watofonera futi vanhu wese hama dzamama wanga watodzifonera nedzekababa dzacho ameni nhasi wacho watouyeropakati ndo wakatoti futi mama weye futi kupi kunoko ndakafonera usiku noiziri toitika mukoma kuzandira kukufonera kuti ndotora baba iwe wari kuita noizi kuna muchembere azizomusha ukazoya kwawatoka baba ukawabvunza ukati baba noiziri ubvepi baba wakati handisi kuziya bva wati hamusi kuziya sei kuti noiziri ubvepi imi muri kunoko mukamwadorendenderai neuku kumunda mobva mabva mapinda pai mumba kwete kuti muye nekupi nekunoko nenzi uyu baba ngati nenzi wandirowa ndakazobvunza nenzi ndikati nenzi warowa baba here zvikazi handina chakaitika ngechekuti baba vanga vari kupopota vari panzi nekuti nini wangu munin'ina haatoitokandineti angadotosviko handizoti chakundika kuti asvike akasosiyatara kuti vasikana kana maona baba vakamwa musazotambire zvinhu zvavanenge vainazvo nekuti ndopautangire noise nekuti baba vanoti vakakupa zvinhu vakadhako mangwana makusana kuti makandibira ndopavanotaura kuti makandibira wakanga vati wakapa chinyi vana saka munin'ina wako akakati musazotambireba kana wauya wakaita sei vakadhakwa munopiwa kwakadini kwakajeka doroita sei rapera apeno musikana anga wachatsanangurawo akazotambira plastic acho muri uchibva wadonhe pasi ndobva watanga kupopota pawakapopota wachipinda wasikana kudotora toshi yokuti waperekedze baba kunorara wasapite noise ba saka mamapo wakabuda amene mashoko wakabuditsa anonyadzisira wakataura inechakwa zvangu mataura mama ndobva wasimuka ukati ko iwewe baba waruthi nge uchiti kana uchitukana newana wako wopinza inini pai munyaya dzako chitukirira mwiri wangu pachini pawana wako awari kutore tochiungano ndopakazopepatika kuvona mama wako kuti iwewe wandikuwadza ukwendo muna handisi kudzosera nekuti ndikakudzosera hama dzako ndopadzizoti ndadini ndakukuwadza ende zvesho kana hondo yatanga inopera watsukisana ropa haitongoperi kuti kana ukati unyarara hainyararwi asi kunzwisisa ndokunenge kusipo papanguva uyu akahoza akarohwa paunini anga ari kubata kuti baba musasarochi mamaba ndopakabva arohwa achifaita peno ndo pari kuziva kadini wakandirowa handizozii hangu asi mukugara kuna runyararo bakumbori violence yegega hanzvadzi yangu ndakamboitauriro ndikati aiwa pane zvinhu zvamama nababa tina mapowers ba zvinhu zvavatizivi kuti zvakauya sei ende hatitozvizivi kuda kwavo kutipa kuti iweyo garapo kana kuti iweyo itapo katobvunza chimwe chinhu chaigara chakakomplaina mama waizwa kuti imimi wana imimi ndikafa munenge mine honzo pamwe pacho hamutaurire hanzvadzi yenyu sei ona inotora mombe dzangu ichishandisa mudanga umu ichienda kuita mari chayo mari yacho handiioni wakazobvunza inenge yanoise muri kuona zviri kuti hanzvadzi yenyu zvakanaka here mukoma pandakaona pane problem ndepekuti vanozvijajira kuti da kurima apa vasina kutaura pane chinyi nemaparents avo kuti
mama nababa ndafunga kuti ndiso apo opiwa go ahead saka paanozoenda kuti atoonekwa atobaya gejo atosunga mombe mudanga atobaya gejo kutorima unozonga ndo paanozotaura kuti ndoda kuisa chakati wandopanira kuti wanga unoda kuisa chakati nikunditaura kuti nanga ndiri kuda kutopa rima hauna kwandichipa gadzire ndoda kurima muri wangu apa unobva kuti haunditauriri izvozvo ba ndo pawanozoya kuzonetsana wozosimudzira nemaoko uyu ndiye achadauro pane honda nyaya itori apa inyaya yekuti from zvezvakutaura mumhuri hamuna kugadzikana bo chokwadi chekuti mhuri hamuna rugare ba ndo chokwadi hapana rugare ba because ukaona muti everyday fight mapeace order machi hapana ndoramba ndikudzoka kana zvisaiti hazvidii hazvichaiti musakuwadzane ba because umwenyu achafa rambanai zvakanaka rambanai mese muchakagwinya umwe naumwe ita zvoita noupenyu wake kana musadanana hamuchadini hamuchadanana musamanikidzire zvinhu zvezisaiti kwezvamunotaura zvese ava ifight after fight and fight inotanga nhasi because if you imagine kuti uyu akatororwawo but autora chinhu chakasoitika under age geuyu asi hondo idzo dzinomboita sei dziringoenda dziri kungo hazviiti indi ndandombotaisa wangu history yacho ndimboona kuti pamunomboripota polisi every time pakuitika zvinhu action inombotorwa ndei because kana pesa ava kuri pokuti every time pamunonetsana muenda mapurisa sei pasingomboitwa action sei pasina rumbosungwa pambo makatombobikwa netambo yemagezi ngemukwerezi inini izvozvo ndakamutaurira kuti handina hangu kwandinokwanisa kuenda ba kana kumaamusupindura ndati makachaiwa here ngemukwereu akamondirova zvatopera chegara pasi akangambona ndiro murikona zvakuwedzota itori ripoti ikutotaura kuti baba akatoingachitoa medical report yekuti wakatobikwawo nemukwereyo ndendeva mwana achoza aishandisa switch yemagetsi kuchaya naye mudhara ndosaka mudhara uyo achimusamba ndosaka mudhara arusamba mufana aiwa no ini ndozvakataura pamwe is very pamwe uyu mwana wenyuko handisi ndatozvitaura ndichazvitaura ukaona mwana asina matyira kurowa maparents asina matyira imi moramba murugara naye hazviiti kuti mwana uyu ngaabve paprasi tichakupa nguva shamwari kuti izvozvi this is august by october unofana kunga wabva paprasi kana usina kubva ipapo kuti chaita isusu kuti ubve because kana uine unhu hwekuti paprasi pasiri pako pemaparents the next thing uchatouraya maparents acho kuti prasi yacho inyasi kuita yako ndizvo zviri mwaya musei musina kupusa witi kunga mwana iwewe kuza mai kuti mai yakuno sei usina kumwaya witi
Kutaura utinyi. Ipinzi ndo rutonga. Handibvumiri baba kuti utonge zvinhu zvisi zvako. Tonga zvako iwewe. Awa iri avasiya varipo papurazi ravo. Kana wakonana kuti hauchadanani, wachazondouya wotaura kuti hatichadanani ba. Woita procedure inoitwa. Ioneka kuti purazi yakuita sei. Iwe usipo. Iwe you are not part of purazi haupo. Enda waitwa kuti nawo uri rupo yabo purazi. Iyi purazi haisi yako. Uyu mukadzi uyu nyama yake yaibva ngekuchaiwa. Yaibva. Imi mitira kuti mende ende VFU mangwana ndinozwa kuti maenderera. Kana musakaenda handichadudzwa kuna futi panapa. Titezi ndatiendai neTambo yeprotection order mangwana mutaura kuti ndakachaiwa 5 days ago. Munhu iye watondichaya kuti endai VFU mangwana kupenda rume. Mapurisa awo yaite basa ravo. Musakaenda handichadudzwa kuna futi pano muchitaura nenyaya dzenyu. Ichi mapurisa anenge aripo kabva everyday. Endai motaura kuti aviolate chii peace order. Details because nyaya yenyu domestic violence. Domestic violence inototongwa, munhu otopiwa mutongo wake as long as paine chii medical report iripo. Inona mwana akakuchai mukazi endai muoite medical report, makatora here medical report? Hamuna. Anditi mai akachaiwa futi endai mutore medical report? Hamuna kwenda. Wochaiwa futi endai mutore medical report? Awini. Saka uri kuti endai mangwana VF ipena room. Mandi mangwana kana kuti mandi muenda nekuti aviolate chii. Then muhambanitaura kuti mapurisa ati chii nenyaya iyi. Then iwe mukomana wagadzisa nyaya dzako dzekurowa wabereki. Usati wabva ipapo yako dzekurowa wabereki. Chibva watogadzisa nyaya dzako idzo wachiripo wabereki wacho. Ngawatokutaura zvawakutoda kuti wakubva watoitira. Ndoda kuti munditoa sekuti murudei kubva kune uyu murudei kubva kune uyu. Yekukuchaya kwakaita. Maitaura izvo Muroora. Imimi mai. Taura izvo Muroora. Mwana uyu anga akamborika futi. Wakamubvisa futi. Wakamubvisa munhu? Abvisa munhu ndobva adzokorora futi. Ndobva adzokorora futi. 2011 achindirowa, 2014 achindirowa, 2017 achindirowa, 2023 ndopanazondidzinga pano. Izvo zvizvi futi. Musasaire ngenyu zvese taura izvo zviri nhasi. Saka handizivi zvekuti mwana kuri pano uripa zvamuripa sei. Ndimungotaura. Nokufadza imimi. Handisuba. Handisu tatirunerwa bai. Akamboripa ndobva adzokorora. Ngaripe futi. Yakambodzi aripa yacho mombe yacho wakabhadhara here? Yakabviswa nebaba wacho. Yakabviswa nebaba wacho? Saka handi yake? Ndakachinjana nawo. Wakaita sei? Ndakachinjana Wari pombo. It's okay. No, don't worry. Ini ndakutaurai yemhosva dzekumashure. Mudei. Iyi yakatopfuura ine yemhosva dzekare. Iyi ndudai kuti ngatsvake mumombe handiti. 30 September shamwari mombe. 30 September inonga ibhadhara mombe. 30 September.
iwe chamatora mwana wakachaiwa kane mwana nespeech yeMagetsi akandiwa ngaatsvaga miti yakakura sei kana kuti yakakura sei haufanira kuti mbudzi why is because paakambochaya mai iwewo ndo wakapangana mombe yacho kuti abhadhare mai saka inozwa kuchirwadziwa manje kuti akubhadhare iwe ari kungobhadharawo mombe mamwe wangu takachinjana iye ndakaona kuti abhadhare mai ava mombe kumbe hazviiti ba ndikamubatsirwa katsimba ndikati atsipa mai kani katsimba iwewe mombe mai mombe yamai inofanira kubhadharwa efanga bhadharwa end of September yababa inofanira kunge yabhadharwa by end of November. Titese izvo izvo tazazi ndinoti mombe yenyu yacho anoyachibhadhara yapana yamai pana yababa yacho anoyabhadhara yakuti pana kana wasina kubhadhara tsvagara totite discipline ngatirespecte chinhu chinonzi mhuri chinonzi baba chinonzi mai ngatisaridzvuse ofisi yamai kana ofisi yababa kuita ofisi isina basa no kana bhaibheri chaiyo rinotaura honor your mother and father kuitira kuti makore ako epanyika aite sei awedzerwe zvinoewo ponda vanhu vachiwa ende apa uri kuvapondera chinhu chavo hazviti chiendamireza ndaita mande ndinogatisvika vfu ndoda kuchafola kwenyaya iyo iyo yobhadhara iwe wobhadharawo and I want to see that report. Ndoda kuinzwa nyaya kuti sei muri ngoti pamuri kupondana nyaya dzenyu dzisina kwadziri kuenda. Ndoda kuiona kuti pamuri kupondana sei ingoperera pano. Ande